nyaya iripo ndoti varuma vanotorima magadheni handizvizvozvo saka mumunda mavo vakuti mombe dzemurume dzanzanyanya kudya mumunda mani saka ndikushungurudzwa nokudya dyirwa mumunda saka takazoti sabhuku yamuzadzise ava vari kuramba vari kuti aiwa uyu murume uyu ndakamuona akabopa mombe yangu mombe dzangu achitorima nadzo ndinekatomubata baba vari pamberi mwana wavo achiita sei akanyudza geju saka sabhuku nyaya yakasvika nekomiti yenyu vakakwana kavana muna vatatu alright tipei nyaya aisi wakabopa here shuwa ko yekudyisai yava kudare ava kunetsa suna nekudyisa alright mauya nani mumwe wekomiti mukuru chokwadi pakati pevanhu vaira ari pamusoro penyaya yemumbe vakamboendesa nakupolisi nokumoti pamukatikati iwe unomboshokupa munhu nemuviri then paseri paizvozvo pakazoita nyaya inova yakadatonga pakati pevanhu vaira inoburikidza kuti murume anopinda pale kwakarowanini mushure mokunge wabva mukutaurana mombe dzangu dzakaboka katuno nyaya yezvayakadaro iyada kunoperera pamambo nechikonzero chokuti pavane kunongedzana nohwe pakata ndokuziva muchidii mazira angu asi mombe dzakabopa zvavakabva kupolisi nenyaya yekubopa mombe polisi wakandichii musoro chakaitika kuti varume ava nditadzikita panyaya yepamusha vauya nayo ngopindira wandabvunza kupolisi ndichibvunza mwana ndipo nyaya yakamira sei ngoma yakambondipindura achiti baba wakapiwa warning ye5 months ye5 years vasaite chiitiko chakafana necho ndopoina ndizvozvo here ndizvozvo ndozvakataura kupolisi here naibaba right manzwa kuti mimi munonetsa nyaya yemombe haisi secret haisi secret akonti aikweteka ndokuripisa ava ndo vari kubvunzwa ka nyaya ishu yemombe haisi secret bosi sabhuku ndosisira mambo wei iwa usiwe upadare baba wangu ndopadare kuiwe unokubvunza vasabhuku munomubvunza kudare rake wanga uri kwe yekuboperwa kai koi yekudyirwa yakutaurai ava vese makomiti members kasi hazina kudya zvitaura zvapopo zvekubva kunai mari sabhuku dzokeredzai iwe nyaya yekudyisa munda yekuti kushungurudzwa nodyisa munda dzokeredzai zvamunoziva nyaya yanana ndeyekuti chinhu choda chobata ava varume vachinyerera kubva kare vachitaudzira nyaya dzemombe havana patikatonga dare ravo remombe isisu kubva tapinda pakusabu asi kuziva kwamwe ndikokuti ava vaigara kunetsa nenyechi yemombe dzichienda kumurume kunyepa here kuti dzikuenda kumunda saka ndiri kuti varume ava nevangwari vavo vaidza kunzwisisa kuti shuwa chakunzi kuti vapesana chii kutaura chokwadi kutaura chokwadi sabhuku ndingaita ndakubatai ipapo pauri kutaura iwo murume uri kumashure uri kunyeba ipapo kuti vaiuya kudanga
isusu tikagarisana vanhu vemaresettlement taita karegerera mombe dzedu dzimwe dzenguva taiwana vabofu mombe dziya nenyeba here baba yasiri mhosva saka tingotaura chokwadi nyaya baba nababa mushongo kwetagara pasi pamusoro penyaya chikakombawo vakakumbana regero vari vaviri ava kuti aiwa chikuita kuti tipese ada isisu isiri akumbana mukurumbu inyaya yemombe saka mombe general mombe zaita sei vachikumbirana akutumba nevava vakakumbirana kuti nowakumbana mukurumbu ngatireganane chinchakonza kuti tipese nyaya yemombe zaita sei isisuwo ndobva taudzowa sabo mombe zaita sei zvichini zvikuenda kumunda kwevava saka vakajekera kuti shuwa mombe dzacheka asati zvavaitaurirana varume ava vangava panguchena babera saka ava vafanga complain here kuti mombe dzadya ava vanisa defense kuti ndabopera mombe kuti ivava vasapindura haisi yako ndikuti uyu murume afanga complain here kuti muntu kudyirwa mumunda nekuti vakomana vakuru vanonyaradza baba vavo ivo vachida kutaura ndizvozvo here sabo ini ndikufungidza kuti munyinginaka chakanaka isati ndikuburikisai kukumbirana regerero muri varume vakuru yes vatariswa kuti munhu wakutaura naye munhu mukuru angangouya kudari uswa kunyepera makamubata akabupa mombe andizvozvo makamubata anotonyara nazvo kasi anganyarika kutaura ndekubirwa anganyarika sa zvimwe zvinhu zvofanwa kunzwanana muri maresettlement kai zvipfuyo zvo zvingani pamumba nzvimbo vese vari pamaresettlement zvingani zvinotenderwa pamaresettlement mune ma5 hectares andizvozvo zvingani zvinotenderwa chibva tatotinda nokukatira izvenyu nokuti mukuramba kunzwisisa zvingani zvipfuyo zvinodiwa mombe dzingangani mbodzingani zviripo pabepa resettlement auzive ndosaka uchita nharo imbiri madhonza mairi nohadzimwe chete muri kuzviona vamwe havatoda hazvibvumidzwi zonzi dzifenzi dziri padzinodya saka muri kuona muri kuita nharo nokuti hamuzive nharo dzenzi dzekusaziva idzi kasi toda kudzidzisana nokuti hatingonakidzwa kuti mungogara netsana chiti baba bepa renyu resettlement unaro rakanyorwa ngani musakonzese noise kunzira vana venyu kuti vakuru chitisa noise dzingani mati mune makore mangani muri kuresettlement ignorance is no defense hatidi kuti murambe kudaro kumbira regerero mwenyu chete kumbira regerero ndo zvinoita varume muda kungoramba muri kikirikikiri muda kuona nyora ndokuti muzive kuti munhu anotyisa makaita sei nenyaya yei adhara taura izvi dzaita sei chiudzai vana venyu futi chivaudzai zvamukutaura izvozvo mombe dzekudya mukati remani musakonzese daka harina basa harina zvainopa mazvinzwa enguru hanzi tikumbira regere hanzi amunobatwa here mukuru makabatwa muchitei naiwe musara aiwa handiti wakumbirwa regerero manje wakutaura zvinhu zvomangamanga nyaya yakaenda kupolisi wakapumwa kuti iwe 5 chii usingaziite izvozvo
ngaapfugame mundaraunda Inda, akumbire regerero uya kumbira regerero unofana kumbira Regerero regerero futi. hapana sina kutadzira munhu kumbira regerero mukuru nokubopa kwanikaita dzakanga dziri hasha toda kugara zvakanaka because makatsiya mega ke taurai mukuru dzanga dziri hasha zvinowanika ndina mambo mendi atikamenda kugara zvakanaka toda kugara Nenyaya iyi. zvakanaka nyaya yekubopa nyaya yekubopa achabopa futi ini ndoda kudzoka kuvakomana vavira vakomana uyu mudhara akuru achakwanisa kufudza munhu nokundinzwisisa zvakanaka kuti muvepo nhasi ndiye uyu mudhara but nyaya iripo mani ndeyekuti imimi tsvagirai mudhara mukomana wekuti ase anochengeta mombe wati mudhara wacho hasina chi ndedzani saka vana venyu vari reckless havagoni kuchengeta zvipfuwo tasai nhasi akagara padare ndiani ndosaka mukomana uyo anga achidhifenda handisaka anga achiita simba sere kudhifenda zvinoizvi tinokubata ari pamberi ini ndamoita unhu hwakanaka vakomana mazinzwa isu kunogata basa hatimbokuruvanisai ipapa ndozori manga madzokera munotaura kuti hamusi paukamera chii chenyu ichi chii chenyu ndiani wenyu muri chii nechii saka ndiyo hama yenyu yekutanga kumusha kwamakabva kuti vazive kuti imi mukanzi mawana zvakuwanai vanotobvunza nokuti ndimi munotanga kusvika saka mukaona muchiti iwewo wakabva kumusha unoramba uchifunga hama dzako dziri kumusha kudarika munhu wakagara naye hausati waziva chinonzi kugara ndo hama yenyu nokuti pakanzi pano pakachemwa ava ndo vatanga kusvika vari kumusha kwamakabva vanotozoita zvokunzwa madzorere mari yedare vanga vari right kuti imi mune mhosva mazvinozataura madzorere mari yedare vanga vari right ndo apa kuti muyanane kuno chiendai munowirirana zvakanaka zvanga muchiita raramai zvanga muchiita kune zvemheni zveni zvamutudza izvo hatitonge nyaya dzakadaro izvo mushonga yenye kusipirira donje neningiri kupisa sora mira izvozvo rega vazokwirawo dani ite nyaya adadadii asi mafungira mukati taisoka musakwire dare remheni enda muyoyanana kudzimba dzenyu hauzikwana mari enda mugara pasi chienda mugara pasi enda mutaurirana inyaya dzokutaurirana isusu tiri mutemo mumwe chete watakuita ma anokanganisa vamwe vanogara zvakanaka tomudzinga kana muchiziva nyaya yekwatudu zvinongokudzingai zvinongotaura zviri kukonzeresa kuti iwo ubve pane mumwe munhu atoda munda wamunhu amunoziva ivhudzuku irorera musinai isi tiri kushapa ka rukangarabwa saka endai munofunga zvakanaka masvika magara musha ndana wakaona uchikubuda ndebvu jena dzatana nadzo idzi muti wisdom chiendai kumba achitate saka ndiri kuti paruma vanhu vanogara vanditika chinhu chandiwedza kusimba ndiri kuti saka manza ndichiti kushora chinhu padhuzi kunoita kuti nyaya ireruke kana tichitora nyaya yekuti tiona kuti shuwa munhu ngadzikaiso haisi nyaya yekuti tine zvatiri kuitira kuti mangwana vanhu venga muchiyanana saka tiri kuti izvozvo zvekuti ukama wenyu unenge wakanaka ndokuti dzimwe dzenguva mangwana tichibva panombere dzinoona kubatiwa kuti mangwana dzinoona kubatiwa saka chinhu chiyamba chitendere saka kutura kwendiko kuti shuwa please mombe tiraende pamunogona kuti mangwana dzedu kuti dzakagodaeepano nokuti ndo dzakondisa kuti vanhu mupere nosvika mudarerene apa muri kudza vapi vana vacho mutaura varuma vari vazinzwa maita basa chiendai kumba sainayadhana nematombo munogara muri matarisa izvenyu banani madaizirwa amai